Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, hanzi na Chris Mustvangwa zviri nani hedu tiregedze kushandisa US dollar, toshandisa zvedu chii? ZIG. Nekuti ZIG i-currency yedu, i-currency yakasimba, i-currency yakabhekwa negold. Hanzi kurudyi tine US dollar, kuriboshwe tine ZIG. Pauruda kunotenga uri kurwisana nerudyi noriboshwe, yet zvinhu zvako imari yako, yet ndiwe wakabata ZIG nei-US. Ameno kuti munoti chii nemashoko aya ari kutaurwa nani naChris Mustvangwa panyaya yekuti hanzi ngatibvisei zvedu ZIG, ngatibvisei zvedu US dollar tishandise ZIG. Mashoko makukutu aya. So zvamunoziva panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo hatingouya tichitaura nyaya dzisina umbowo panapa. Tinouya tokuratidzai kuti uyo Chris Mustvangwa ari apo, uyo ari kutaura zvakati mozvinzwira mega, mozosarudza kuti zvaari kutaura izvi zvine musoro here, zvine brain here, kana kuti hazvina. Ndosaka ndichiti siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako, wotaurawo pfungwa dzako, usingatye, usingavhunduke. Zvinobvumirwa panapa pachitubu handitika. Right, ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje, but ndisandapinda munyaya yangu iyi ndogana ndichitaura kuti kana une bhizimusi raunaro raurida kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzidzi. Toita sei tokurukura, toonesana kuti todzifambira sei nyaya dzako handitika. Pana malaicha akabira vanhu malaicha nanhasi ari pawanted, ari kutsvagwa more than 1 million rands goods and money. Malaicha uyu mukaenda pavideo panonzi pachannel panapa pamavideos ndakamuexposa nezuro chaiye munomuona malaicha iye aripo. Ukaenda pafacebook page redu tamuposta rakanzi New Sound Studios rine 62,000 followers. Handitika endai pafacebook munozvionera mega. Make sure masiya malaika and then maita sei masiya comment futi ipapo handitika. And then tine nyaya yasekuru Mukodzanjere. Sekuru Mukodzanjere handiziva kuti ndiri kutukirwei, handiziva kuti vanhu ava vari kundinetserei, vari kunditsomerei, but nyaya iripo ndeyekuti Sekuru Mukodzanjere vakataura ivo kuti tanga tiri kwachikafa tichidzinga mweya yetsvina, tichidzorera zvinhu svondo rese kwazvanga zvakatorwa, tichidzinga mweya yetsvina tikabika mhamba. But mhuri yekwachikafa yakataura kuizvo kuti isusu hatisi kuziva kuti Sekuru Mukodzanjere ava ndiani, vanoita nezvei, vanga vari kupi, vachidzinga mweya yetsvina nani, vakabika doro nani. Ndonyaya iripo chete. Hakusi kuti ndinovenga Sekuru Mukodzanjere, handina kana basa navo, handitovazive and handitode kuvazivawo futi, nekuti ndoziva kuti munhu wefeki.
and hapana zvavanombondiita. Ndaona imwe comment zvangu mune rimwe video randakaita ipapa itaura kuti hanzi next week unenge wapa ma1 nasekuru Mukodzanjere. Inini am challenging sekuru Mukodzanjere right now. Ndinoziva kuti vanoona channel inoyi and vanotoudzwa nevanhu vakaita kunge iwewe newe une makuhwa. Unotonovaudza umovaudza kuti hanzi naDJ Holy hamuna zvamunondiita. And futi hapana zvavanondiita. Muchandiona futi next week ndichange ndiri panapa. The following week ndichange ndiri panapa. Rinoteera racho ndichange ndiri panapa nekuti sekuru Mukodzanjere is fake. Haasi munhu wechokwadi handitika. But haisiro nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Ndiri kufamba nenyaya yaChris Mustvangwa ari kutaura nyaya yemazigi. Ndangoti ndingopfuura nemo ndikuonesei, ndikuudzei, ndikuratidzei kuti uyu munhu wefake uyu. Nyange mukamuda, nyange mukamunamata, nyange mukaita sei, the bottom line ndeyekuti he is fake and haana kana dumwa kana munyama kana chii chaanokwanisa kunditumira. Right now ndiri kumuchallenge ene ndiri kuzvitaura ndakamira panapa, ndakagara panapa. Haana zvaanondiita. Muudzei kuti hanzi naDJ Holy hauna zvaunondiita, uri munhu wefake. Usanyebere vanhu handitika. Right, rega tifambe nebasa, tiite zvinhu zvebasa, tiende kumberi handitika. Gwenzi rePhytomed ndo gwenzi riri kutora mari zvamanje manje. Ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba. Ndo gwenzi riri kuchengetedza vanhu. Ndo gwenzi riri kuchengetedza utano handitika. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita mafibroids, ukaita zvirwere zvepabonde, ukada kucleana system yako, ukaita nyongo, bata nhamba dziri pascreen idzo. Kana uri muSouth Africa, bata nhamba idzo dziri muSouth Africa dzakanzi +276 idzo. Kana uri kuZimbabwe, bata nhamba dzakanzi 263 idzo. Mazita evaskana ava ehanzvadzi dzangu idzi, bata Koni naNyari ndo vanhu vacho ivava handitika. Koni ndiye ane nhamba dzakanzi +276 idzo dzemuSouth Africa. Nyari ndiye ane nhamba dzakanzi +263 idzo dzekuZimbabwe handitika. Ndo vanhu vacho ivavo ukavabata vanokuitira mudiginyira wacho, vanokuitira mutactic wacho, umva watokutumira gwenzi rako. Hanzvadzi dzangu hanzvadzi dzinotrustika, vanhu vakaita sei, vanhu vakavimbika handitika. And then ndikutaura kuti kana uri mugari wemuSouth Africa, rongeka. Kana une bhindauko rauri kuita, rongeka kuitira kuti mangwana usaswera uchitsomana nepolisi, because kuita zvinhu zvaichiwande hazvina kunaka. Chingoita zvinhu zvako zviri pajekerere, zvinhu zvako zvakaita se zvakanaka handitika. Saka ndikuti register company, waregister company wovhurirwa bank account naOwen. Nhamba dzaOwen idzo dziri pascreen idzo. Wotaura kuti Owen, tabva nekuna DJ Holy. DJ Holy atitaurira kuti iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa kutotivhurira account, anokwanisa kutotirejistera business handitika. Owen ndashanda naye kwenguva yakareba, munhu akavimbika, munhu akaita sei, munhu akatendeka handitika. Anokuitirai mudiginyira wacho, okuitirai zvese zvamuda sei, zvamuri kuda handitika. So right now rega tipinde muvideo raChris Mustvangwa achitaura kuti ZIG ndo currency yedu. ZIG ndo currency yatinoshandisa. Zviri nane tibvise zvedu US dollars, USD, toshandisa chi? Toshandisa ZIG, because zviri kurwisana chinguva nenguva, zviri kurwisana. Ichi ZIM dollar ZIG nechi ne-USD. Rega tinzwe Chris Mustvangwa achitaura. You understand? So there's an abuse of the system. I said I'm a technology person, but there's an and this is not ZANU-PF, by the way. I'm speaking as a Zimbabwean. I'm going on microphone. I just believe that the president's inclination to say, let's just put a statutory instrument and make the ZIG the single currency of transaction is the best way to go. Because it removes all the arbitragers who are in between, who are trying to say, Mari, I mean, literally my right hand in my US, irurwisana in my left hand in my ZIG. But this is the shoulders and wap. And this is the command when you bring young Iraq. How does it? It's not possible. You understand? It's not possible. So I just thought I would add that element as a departure from your question. I hope I answered everything.
Thank you. Individuals who glory seek by making accusations which they have no competence to prove, we don't subscribe to that. I think that issue was sub judice at one time, and the courts in South Africa settled that issue. So the wisdom of the judges in South Africa, and these are learned men, they made a decision on this Rutendo Matinyana that you are talking about, South African judges. So who are we to start listening to the whimsical accusations of an individual whom we don't know why he is making those accusations? And what is his local standing? Mandate ya chambopiwa nani? Rutendo Matinyana kuti ataure zvese haana mandate yese izvo ari kutaura. Tongoti mutengo wangotanga kufamba murodhi achitaura zvakati nawo nanga social media yazara kai. Tingapedze basa redu semareporters tichiti nemaspokesperson tichingoanza zvinhu zvangobuda pasocial media hatingazvipedzi. Uyu ndo unongonziwo kupenga kwevanhu vari kuita abuse social media, including that particular individual. He grants stance and talks about issues in an authoritative manner simply because he's got a loud mouth and a generous pen. But substance chaizvo mune zvavari kunyora hapana, and the judges in South Africa made a decision on that. And finally, lastly, these companies which he referred to, they are corporate citizens of Zimbabwe. They operate under what is called the Companies Act of Zimbabwe. Vatori ma citizens in Zimbabwe. You understand? So they are represented here. Nema companies are nema CEO, nema chi. If they are, and they know how to comply with Zimbabwe under the Companies Act. If they've not complied, they should be taken up on that particular aspect. Kuti murikuita zvakati, and just like you as a citizen of this country, if you do things which are wayward, the law takes its course upon you and the law enforcement agencies. These companies are corporate citizens of Zimbabwe. They are not. They may be foreign owned. In this one is a local owned, but they are corporate citizens of this country. One operate under the. It's like people are, hey, my China company has what? We don't look at companies as being Chinese. We look at companies as being companies who are corporate citizens of Zimbabwe. If you do certain things because of your country of origin, the law will take its course against you as an individual corporate entity, not as a collective branding of certain people. They are white, they are Chinese, they are this. We don't do things like that in this country. We are globalists. This building is built upon the foundation of a globalist outlook. That's why we could get weapons as young people from anybody, from everywhere. We didn't get it from Africans only. So we are very true as a party to that non-racial ethic tenet of ZANU-PF. So we don't subscribe again to that. Then finally, and where there's an infraction or infringement, a law will take its course, and the people are duly punished. But to use social media as a substitute for all these entities which I have talked to you, tochiita is assume role, iyoyo, takutorasika. Because we never know where prejudice and bigotry comes in. You understand? Right, muri kuvanzwa vamutsvangwa apa vari kutaura nyaya yavangu vakutaura vachidzika nayo inyaya yekuti hanzi mamwe macompanies akafanana nemaindia akafanana nemachina muzimbabwe vari kuramba zigi, vari kuramba mari yezigi, ndopa vari kutsanangura apo vachitaura. But mashoko makuru avataura ndevekutaura kuti hanzi zigi riri kuruboshwe, US dollar riri kurudyi, zviri kurwisana. Saka zviri nani tidambure rudyi, tosara zvedu tiri neruboshwe, tichishandisa zigi. But zigi racho zvamanje manje riri kurambwa muzvitoro. Riri kurambwa muzvitoro zvakawanda. Hamenoti toita sei pakadaro. Ende vataura vachitanga kutaura kuti hanzi ndiri kutaura se-individual, sedunga munhu, ndakazvimirira, handisi kutaura on behalf of ZANU-PF. Hamenoti unoti chiine nyaya iyi. Unoona kuti tikabvisa US dollar kunosara here kune chakanaka, tinoenda here kumberi senyika tine zigi tisina US dollar.
ameno. Mafungiro anosiyana, maonero anosiyana, ndosaka tiri panapa pachitubu tichida kurodzana pfungwa kuti iwewe undirodze inini ndokurodza, toonesana kuti izvi zvinoita, izvi hazvisese hazviita handitika pamashoko ataurwa naChris Mustvangwa ameno tiunoti chinawo. So siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti bo here kana kuti bo here handitika. So ndonyaya yanga ndichingofamba naye zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.